Tadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe tine nyaya yatiri kusangana nayo iko zvino iri kutenderera nyaya iri kunetsa iyo yavaDzinga Dube avo vari kunzi vakanga vadeclarewa kuita national hero. So iko zvino pane kamwe kakutaurika kave kubuda mamwe madiscussions aripo ari kutaurwa pari kunzi former minister and liberation struggle Zipra commander Shinga Dube, who died on Thursday night and was declared a national hero, told his family he did not want to be buried at the National Heroes Acre in Harare. His son Vusumuzi says, "We are still discussing as a family to see what to do and make a decision, but he had said he wanted to be buried at Led Stanley Cemetery, not in Harare," Vusumuzi said. Ndo mashoko atiri kusangana nawo ari kunzi akataurika pano kubva kunzvimbo kwavakaungana. Ndo mashoko ari kubuda panapa zviri kunzi baba vacho ndo zvavakasiya vataura ava vaShinga Dube vachitaura kuti havasi kuda kuzovigwa, havasi kuwisha kuvigwa muHarare, asi varida kuvigwa Kobulawayo. Ndo kwavari kuda kuvigirwa kune nzvimbo inovigwa vanhu vazhinjiwo vari prominent vanotaka kuzikanwa Kobulawayo ikoko. Saka iko zvino pari kunzi pari kumborohwa matalks since vakadeclarewa kunzi vatove national hero, but family iri kuti tikumboita matalks semhuri kuti tione kuti zvinobuda chaizvo ndezvipi. Saka panogona kungoitika situation kana kuti scenario yakamboitika pana vaMugabe iyaya yekuti vachingofa vaMugabe vanga vatodeclare national hero automatic, ngonzi zvinhu zvekuti zvanga zvitongori obvious kuti vaMugabe vatongoita se vajoina vatongoitwa national hero, but family yacho yakazoramba. Makazongozviona mese vakabva vanoenda kunovigwa kumusha kwavo kwaZvimba nanhasi ndokwa vachingori koko. Pakatoitika makakatano kwakambenge kwatovakwa museum yanga yakutosumudzwa pamazuva aya yakaita mutauro kwazvo pachinzi aiwa he is our founding father. Saka vanofanira kuvigwa panzvimbo yekuti vanhu vanofanira kuti pavanozopinda vanenge vachinongedzera vachiona kuti apa ndo pakavigwa vaMugabe, apa ndo pakavigwa Nanhengi nemamwe magamba ese akanga ari kuhondo ikoko, kana kuti vese vakaita zveugamba izvozvo. But apa regedza timboona kuti zvichafamba sei, zvichapera sei since zvatotanga kutotaurika kudai. So ndo nyaya iripo mhuri yeZimbabwe, update yendava nayo ndakakubatirai ndichikuzivisai zvinhu zviri kuitika panapa pachannel yenyu paKuliant TV patinokupakurai nhau dzakasiyana dzinenge dzichiitika. Saka uchinge watanga kusvika panapa first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare uchindiudzawo kuti nyaya iyi wakaitarisa payave situation yekunzi family yacho iri kutaura kuti zvoni vakati varida kuvigwa Kobulawayo, havasi kuwisha kunge vachivigwa kuHarare. Munoionawo sei nyaya iyi nekuti vatodeclarewa kuita national hero ka? Tell me what you think in the comment section.